TV. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare ndakakubatirai ma-updates manyama andinogara ndakakubatirai chivhiti chenyu Kuliant TV 1 Kuliant. Kune nyaya yakatangwa katikati, a lot of you guys have been asking kuti part 2 yacho iri kuuya nguvai. So nguva yacho yemanga makamirira yasvika, tell a friend kuti Kuliant is online. Ndadzoka navo varwi vehondo yerusununguko. Chatoo chikumbiro, garai malaika this video please. Munhu wese ari kuona video rine rilaika kuti zviite se chinhu chiende kumberi. Nyaya dzacho dzinyarambo dzichibuda munongoziva kuti vanyatsonzwisisa kuti you guys muri kudzifarira nyaya idzi, because ukasalaika manje mangwana vanongonoregedza kudzoka. Please munhu wese ngalaike, toda kuricha 1000 likes izvezvi, so then tobva taita se toproceeda tichienderera kumberi. Kune vamwe vari kuhondo dzerusununguko, kune vamwe vari kwakasiyana ikoko vane nyaya dzavo dzavaroda kushare kubuda pachivhiti, feel free, torai namba dzeKuliant mobva mangotibata. Zvamanje please, handidi kupedza nguva njiramba ndichitaura, inini mandijaira, mirai ndikuunzirei vari kuhondo yerusununguko vamusina kujaira. Right. Yes, my father, welcome back. Tadzoka zvekare pachirongwa chedu chiya, tati pa part 2 ipapo. Nhasi toda kuti timbobata imwe pane nyaya dzacho, since dzakawanda handizivi kuti ndeipi patingatangira tichitoenda pa part 2. Let's continue muchionesana nemaZimbabweans. I mean, inini mubvunzo yangu ndichatry kuita mishoma mbijana, ndinozongobvunzowo here and there. So over to you my father, general wabantu. Zvakanaka kudzokera kugamu kedu pamusete chikudirikira muhuria nedzoso. Yes. Tinoda vanhu muwando hwavo vakahwisisa kuti kudzinyirirwa kudini, depressiwa kudini, vakahwisisa kuti hakuna munhu mudenga kana pasi anokwanisa kupa zvinhu kana kukubvisa mukati mezvinhu zvokuti kusununguka. Nekudaro vanhu vakapinda vaite kuonera pamwe kubvisa system yairwadza vanhu kuti yavaiona kuti haina kuvanakira. Yeah, so chakaita identify this system kuti chinombori chii chinoita kuti system isina kunaka. Tikaona kuti kusavona munhu kuima semunhu, kuisa mukaa pakati pomunhu tema nemurungu, kureva mukaa pakati pemutongi nemutongi, kunyima munhu mutema kodzero inova kodzero dzaakazvarwa nadzo nekusikwa kwaakaitwa naMwari. Kunyima faniro nekurarama nezhira yangu akajaira yatinoti tsika namagariro edu evanhu vatema, nekuti vanhu vatema havana kumbomuka vachishuva kurarama upenyu hwavarungu. Izvi zvazobuda muvana vedu navazukuru vedu navo. Ivo vanhu venguva iyoyo hakuna munhu waikuva kurarama upenyu hwomurungu. Munhu waida kungorarama upenyu hwake hwaanga achiudziwa hwaanga akajaira. Vanhu vaona udero hwadazototize nevanhu ava nekuti havatiwisisi kutaura navo, vadokiwi tongoramba titenderera panzvimbo imwe. Vanhu vakaita pfungwa yekutsvaka rubatsiro kune dzimwe nyika, vachikopa kune dzimwe nyika dzangadzambo kwavo mundo dzokuzvisunungura. Saka takapinda muiko chataiti kudzvinyirwa zvaireva kuti ndinoitiswa zvinhu zvandisingazvisisi. Dai murungu zvaaiitisa akanga agona kutanga aita njere dzekudzidzisa kuti zvinhu zvakanakirei, zvinorevei. Pamwe dai kusina munhu wakabva naye, dai vanhu vakagona kurarama naye, nekuti udzvinyi hwemurungu hwaibvadza ndizvo, asi hakuna kugona kubvadza fanika udzvinyi hwandoo hwanhasi.
ndakudzidzwa nemunhu wakafanana neni okay wandaitaurirana naye zviro kuti ugokudzivirira kakufanira kurapwa. Ndine nyaya dzandoda kubata dzandofunga kuti dziri very critical and quite relevant. Alright, musati masvika ipapo baba wangu, sorry Mbijana, ndimbokubata panyaya yeudzvanyiriri huripo. Udzvanyiriri hwamaida kuti uyu wanga wauri kuonekwa huri pamunhu murungu uyu wanga huri udzvanyiriri system yemagovernment here ine councils here kana kuti ende makaenda muchiti muri kuda kunobvisa that udzvanyiriri ihwo kuti tidzokere kutongwa nemadzimambo idai titonga kare here kana kuti zvanga zvakamira sei ipapo? Vakatanga vakadzidzisa vanhu kuti isu tanga tiri vanhu vane umambo hwavo, yes, vasina kufanira kutongwa nomumwe munhu muvuyi, zvisinei kuti ndeweganda jena kana ndeweganda rorudzi, asi muvuyi anga asingafaniri kutonga vanhu ivavo, aifanira kuuya achiremekedza umambo hwevanhu ivavo, hwevanhu vatema munzvimbo mavo. Nekuti vanhu vatema takangomuka tichiziva kuti tiri vanhu tiri munzvimbo yechisikigwa yatakapiwa naMwari. Nekuti vanhu vatema vanga vane weakness yekuti munhu wokutanga wakasika naMwari wanga ari munhu mutema. Izvi zvinova zvakazochinjiwa namabhirikusi tati fambei. Munhu anga ane wisiso yekuti munhu mutema une kodzero dzake, une faniro dzake, wakakosha. Hakuna munhu wataimbokosesa kupfuura munhu mutema panguva iyoyo. Ndo marizini raita munhu, ndo zvaizobvadza munhu kana wotsikirirwa nemuvuyi woti habudo munhu anganditanyange mumusha mangu. Saka isu taida takati isu ngatidzosere, ngatibvise system iyi, tiite system yevanhu inotungamirirwa neuyu hwechivanhu hwatinoziva. Kureva taiziva kuti kune madzimambo edu, taiziva kuti kune vatevedzeri vemadzimambo, kune vashandiri vemadzimambo, masabhuku, mapurisa, masadare and so forth. Saka zvinezvo zvinhu zvaizvisiswa nomunhu mutema. Alright. Nemunhu rekainditi nemunhu. Alright. Now tati fambei kudzidzisana zvinezvi, vanhu vakagamuchira nyaya. Ndoda kuti tiwise kuti munhu nguva rewaintamwa wanga asina rimwe zita raida mwanaro, kunze kwokungoti mwana wevhu ndo yaiva identity yemunhu mutema. Alright. Kureva munhu wakaumbiwa naMwari nevhu. Alright. Saka kuwirirana kuti toshanda takadai, tine ukuru kwatinotevera, kwatoremeredza, kwatoteerera. Ndo zvakatipa discipline yatakashanda nayo chiro pakubva kwatakaita hondo. Alright. It is on record kuti to date hakuna imwe nyika yakamboita hondo chimurenga chakakondaktiwa nevanhu vanga vakabata kuti vakava discipline like vanhu vemuZimbabwe. Okay. We were the most disciplined of all revolutionary captors of this liberation movement across the world. Ndochi ndokutanga. Okay. Isusu tichipinda musango taisvika mudunhu roga roga taisvika kwamambo kana kuna mambo, pasi kana kuna vasha, pasabhuku kana ariyo riko. Tisvikevo tointrodusa nyaya yedu, tohusisiwa, togamuchirwa, toshandiwa nesu. Contrary to what some people think and say today, kuti magandanga vaimbandidzira vanhu, vaifosera vanhu. Hakuna munhu wakambofosedza kuti asapote hondo. Asi chaitwa chinoitiwa nevanhu ndechekuti mukubvuwa kwehondo, vanhu vakanga vachizonoenda kunoshanda nevarungu vachitengesa pane magandanga vaizogurwa navo vanhu ivavo, nokuti kana vairega kugurwa navo dai chimurenga chacho chisingagona kubuda. Ndo yaingova reason. Kwete kuti tatiri against waita opinion yakasiyana nedu.
nyaya yanga iri kuti rega kutitengesa. Right. Tobva ipapa tochiuya manje takutsvaka comparison notiri paudzvinyirira handiti. Yes. Takutarisa comparison manje kuti kana tichiti apa murungu wadzvinyirira apa munhu uri kudzvinyirira totiri kudzvinyirira kupfuura mwende yangu nechikonzero chezvandoda tichionesana nguva inei. Murungu haana kumbonwa kutaura nyaya dzezvematongerwo enyika. Munhu haana kudzivisa munhu kuita musangano wezvematongerwo enyika makawanda neuwandu hwenyu. Ini ndiri munhu wakakura nyaya dzezvematongerwo enyika dzadovako ndikava madziri from the age of 14. Ndakava gore rangu re14 ndo gore randakatanga kusungwa paupenyu hwangu ndichibatirwa strike yatanga taita muzvichavana. Okay. Yakanga iri strike yakatanga nevanhu vemaini ikaperekedza ikagumisidza yava strike yemunhu wese. Ndakava umwe wavanhu vakabatwa vakasungwa vakavharirwa. Ndikabudisiwa nasekuru vangu mhaka yekuti vanga vari munhu wanga ane maconduct muadministration yavarungu sezvo vanga vari womukadzi vanga vari munhu mukuru zikuru mukambani yavarungu yavaitanda. Saka influence yasekuru vangu yakandibudisa nchizise maina mwana wechikoro. Asi zvandotataurira zvinhu ndezvekuti kusungwa kwemunhu waisungwa sewanga kodzero dzako shoma dzovaiva nadzo idzodzo dzokunzi unotendegwa fair trial hadzina kubvisiwa kwaingovapo. Kusungwa kwemunhu kwanga kusinga tumupurisa faniro yokurova munhu unlike zvinoitwa nhasi kuti the moment wangodonzi une mhosva unobadaradziwa chero pamberi pavanhu chero pamberi pemhuri yako zvokuti unonoona kuti panyika pandiri kuramba pararamiki. Right. Kusungwa kwemunhu kwaitikana inge asina gweta kwatasina mari kutsvaga gweta waitendegwa kuwana gweta rehurumende. Iri hurumende yavarungu kudai yaitendera mutemo yaitawane gweta rehurumende. But kune vanhu vashoma vaizviziva bhozi vanhu vakanga vasinganyanyi kupara mhosva. Saka taakuuya kunyaya dzezvematongerwo enyika. Murungu haana kudzvinyirira munhu panyaya yekudzivisa kodzero dzokuita musangano kana dzokutaura nyaya dzezvematongerwo enyika. Murungu wakangonyima munhu mutema kodzero dzokuvhota. Ndo chinhu chokutanga chakagwadza vanhu kuti kana zvigaro kutongwa kwenyika yedu kuchiburikidza nekuvhotewa nekusarudziwa kwavatungamiriri vachisarudziwa nevavo vanotungamirira. Apa pana kunaka panoda kugadzirisiwa. Ende zvaitaurirana kuti habodo zvandikutisa zvasiri izvo vachiteerera mutauro vachiramba vachipa mareasons avo but maitaurirana. What is happening today? Hurumende yedu haidi kana kuhwa kuti une pfungwa dzakafanana naidzodzo unondozvinipira kujeri usina kupongwa. Ndio mutsauko wokudzvinyirirwa ndoda kuti tiratidza kuti pakaita vanhu vanogwa chavakagwira tozobvunzana bvunzo kuti takachiwana here chatakagwira. Answer yoti no. We only got one thing. To this date, takangowana claim to independence. But citizens are not independent. Citizens are not free. Hakuna munhu unonzi uri free. Iye achinzi haungatauri nadhoni. Haungagari pasina kunozi. Hautendegwi kuita izvi. Hautendegwi kuita izvi. Hauna freedom kana wakabara. But now coming back to the whole issue, kana totaura newe kuti kodzero, rights muchirungu.
tinoti isusu hakuna munhu une kodzero asina giraundi raanoti iri giraundi rangu. Yes. Because kodzero hadzivani kumhepo. Chokwadi. Ndo panowewe kuti munhu ngaapiwe lendi yake, munhu ngaave nelendi yake. Chimwe ingava yeclan vozogurira muclan mavo imomo, kana ingava yedunhu vozogurira mudunhu ravo iroro, kana ingava yevillage vogurira muvillage ravo iroro, kana ingava yomusha vogurira mumusha mavo imomo. Zvinhu izvozvo hazvina kugona kuzadziswa nehurumende yatakaisa muchigaba, yatakaisa pachigaro. Asi ndo chimwe chezvinhu zvatakaisira hurumende yepo, zvatakabvisira hurumende yavarungu kuti ibve, tigotsvaga hurumende yedu isu igoita izvo ndo zvataisuva zvisipo, asi takazvitarisa. Kubva panyaya iyoyo, yes, tinoenda panyaya yekuti ko kana ini ndaparidza mhosva ndakanganisiwa topoti ndaroga. Yes. Asi ndaroga nomunhu mukuru une simba rehofisi kana kuti hurumende kana kuti yebato whatever, but mukuru une simba, chero akava business person une simba, ondirova ini une chikonzero chake chandirovera. Nyaya yekupo ndeyekuti unofanira here kundirova. Tikaenda mubumbiro remutombo riripo njezvi rakakanyanyiwa kanyangiwa rinokutiudza kuti hakuna munhu une simba kana faniro yekurova mumwe munhu kusanganisa wako mwana wawakagara. Yes, chokwadi. Asi isu maZimbabwe tinorovwa. Yeah. Tinorovwa nevanhu vanotirova with impunity. Vanorova madiro vachiinda hakuna kubvunza. Vakurova kudero vanokusunga kuti ndiwo wakanga wapara mhosva. Havaudziri havo kuti wapara mhosva wokurovwa. Asi vanoti ndiwo wapara mhosva saka tokusunga. Asi iwo uriwo warovwa. Yeah. Ndoda kusaita example yaTsvangirai. Yes. Kuti vanhu veMDC ndoda Tsvangirai. Anodya munhu wakasungwa akadya munhu uzotsvagira wasungwa. Iyoyo inda yamuHarare. Tichiita politics dzedu kwakuto chakatangwa nezano chanzi Civil Protection Unit. Civil Protection Unit yakagadzirika chaizvo chaizvo nezvayainge yakagadzirika zvaka zvinhu zviviri zvakasiyana. Okay. Civil Protection Unity was a totally political entity. Yakanangana nokupesekuta vanhu vasingaonera nezvinoita ZANU-PF nekuprotecta vanhu veZANU-PF vanenge vaita zvinhu zviri kushe kwemutemo. Saka Tsvangirai wakarohwa muofisi. Ari muofisi wakarohwa. But before then, Tsvangirai wanga arohwa musupermarket, paMacro supermarket yekuna Mukuvisiya. I want to believe that's the first Macro. Tsvangirai akarohwa nomukadzi waTwenga, the former wife yaGeneral Twenga. Mary. Mushopu wakazara. Tsvangirai akasungwa. Pamati wife sorry ndandaitanga sendaitaka kurasika atinozonzwa former wife ya vice president Chiwenga. Do you mean Mary or the other one? Ukutanga? No, the first one. Oh, all right. Tsvangirai akazorohwa nevanhu veZANU muofisi. Ari muofisi. Akatemwa. I still remember achichingidzirawo pa mubhini resimbi, mapepa bhini emuofisi aya esimbi anomaona emetala aya. Yes. Ndo maichingidzirwa ropa richiwira imomo. Obva ipapo Tsvangirai wakatobvakaniswa muchitokisi.
asi ndiye warovwa, haana watuka, haana warova, warovwa zvaanga achimiririra pakufunga kwake semunhu wenyama. Believing it is a Zimbabwean are in an independent Zimbabwe, as an independent Zimbabwean. Wakazvifira izvozvo zvakare. Ndakuda kuti ndingopa one good example. Yes. Tine vanhu vakawanda vakafa. Tine vanhu vakawanda vakaremara, tine vanhu vakawanda vakakuvara. Asi vakavakuvadza kuna kana umwe wakasungwa. Munhu waiti akuvara umutorwa woiswa muchitokisi kusvika apora. Akachengetewa kusvika apora kuti asaenda kukoti. Nekuti by that time judiciary yedu yanga isati yava that captured sezvayaviri today. Yanga isiri mixed judiciary yedu nevanhu vatema nevarungu. And the chief justice wanga ari murungu wainzi Anton Gabe. So it was not easy kuti vorova munhu, kuti vokuvadza munhu, vouraya munhu, oenda oregwa achienda unomang'ara, osungwa. To get away with it was not easy. And musangano wanga asingagoni kudefenda nyaya dzese idzodzo. So the best defense was to make sure kuti munhu haawani medical attention, medical examination, munhu haawani kukwanisa kumang'ara kuti andoregwe statement vanhu agosungwa vagoendawo court. And lastly, pakudzvinyirira kuri institutionalized ZANU-PF government from the time yaRobert throughout this present day. Yes. We don't have an independent judiciary ekutaurwa kwazvinoitika. We don't. Zimbabwe does not have that. Okay. Ndoda kudzokera kumashure kuti tsvangai wakabigwa maelection. Vanhu vasapota zvake akarohwa, vamwe vakaurawa, vamwe vakakuvara, vachifira chokwadi chavo chokuti vava mumaelection vakatorwa. Kuvakaenda kudare, nyaya ikatongwa ikapfuura. Asi tsvangira vakasvika pakunofa, kesi iyo isina kupiwa judgment. Vanhu vakaita appeal kuti ma-elections ngaitwe rerun. Ma-elections akanosvika pakuti rerun. Judgment yekuti ZANU-PF yakabira ma-elections isina kuitiwa, nanhasi haina kuitiwa. But the naked truth yanga ndeyekuti ma-elections akabirwa. I see. Then coming back to the fact it was really a bit explained. Munyika muno munhu wavhota nekuti kwai unofanira kuvhota ndozvikumbiro romutemo. But munhu wemuZimbabwe haana kumbovhota, haana kumbovhota in the sense yekuti vhoti yake haina payakambozopetwa. I'm talking of Zimbabwe as a nation and Zimbabwe as citizens. Hakuna kumborespectwa vhoti yema-citizens muZimbabwe kubva kwakaitwa ma-elections. Now I don't know if you remember takaita ma-elections, ma-general elections mangani. But in Djibouti, there is not even a single election that was recognized. Kuti vanhu vavhotera zvakare. Saka in short what it means is kodzero dzokuvhota dzatakabhuira dziya hadzina kumbogara dzapracticwa muZimbabwe, hadziko. Nhati dzazopodzisiwa neCap 3. Yazvaita kupedza kuti mutema muZimbabwe haachavhoti. And if my information is correct,
Today I understand that nyaya yezanupf kuita macongress elective congress ine imwe yanga iri June na 2027 izvezvi kuda ndo inonzi Cape 4 iri kuzouraya kune ichocho kuti hakuchina congress chavamu hanichazuti inonzi dictatorship here kana kuti inonzi autocracy kana hanichazuti inonzi yakunzi chii manje ngozi it's unheard of. It's more like a monarchy. No, it's not a monarchy. It's something extraordinary. Yeah. Hachina president. Oh. Kana makuti nyika yakasunguka ikanzi a democratic republic. Nyati yakunzi. Vanhu havachavhoti. Muri kurivhesa magames. A revolution yakafira vanhu in 10,000. Ichirivheswa nomunhu one. For the good, for the better yomunhu one. Nemhuri yake because that's one person yake. Vamwe vanhu hatingakwai vakuwanda because munhu uri kuita kuzviprotecta iye nemhuri yake including his family, but it's still a family. Yeah. I know kuti munhu wakafanana naJenerali Chiwenga and the other generals yes vakaita mistake. Musi weSaturday yekuu yakabvisa mugadira ndakabvunza vanhu nevakawanda kuti nainiwa nemi uri kufara kuti tiri kubvuka mugadhi nemasoja. Yeah. That's setting a precedent. Kana munhu wamuchaisa opinda hagoni kuiswa nevanhu uchaiswa nevabvisa mugadhi kurati kuiswa nemasoja. Kana akanogodza munhu imberi kumubvisa nei ndoziye uchapinda achiziva kuti mapindiro andaita haako hazviko zvinhu zvatotangira pandiri ende vazviita kuchatoziva kuti hazvina kunaka but ndozogaza option yoga yanga iripo they to take their skin. What on that one handidudwa ndataura chokwadi kuti General Chiwenga wazvekufa including yete vanasusiso moyo anga nditoro macriminal kenpo but indakazvitora paukaa kuti macriminal akari kuenda but vaiva macriminal naegeka mines kugara sei nyaya yemombe dzakalutiwa kuMozambique nyaya yepresidential scheme nyaya yechampion farm vose zvese vaiva mumbavhangu but totisi vanhu havakaikoma vakaona kuti no zvikuitwa zvasizvo sokuti namugabe nevanhu vake vakabvisa mugabe pakundotsiva mugabe ndozvavanomutsiva naED anova ndiye wanga ari mukuru wavo pamolooting schemes vose avanga vanawo including yemadiamond kureva kuti ivovo on their part vaitofavhavo nyaya dzavo vachishandisa ED. I can understand today kana achivarambira kubuda sezvavakaurira kuti uchasevha 3 months jezo whatever time yanga yasara kuti mugabe upere kana yapera ndipo ifanira kuperera kutonga kwake kupinda umo ndozvavava vatenderana fine kuti vakanyorana vasina kunyorana but agreement is an agreement ndozvavakatenderana but I can understand kana vakuramba kubuda nhasi nekuti unoziva kuti vanhu ava ndikangosuduruka vanondinyudza nekuti iye mukuzviintrenda nokuda kuzviprotecta wakanyudza vamwe vavo wakabvisa vamwe vavo if what the process is saying is correct, we are talking 54 or 56 generals. Tisingarengova vanhu vadika
asi ndezende ngatikangere pakabviswa Mugabe pakafa vanhu vakuru maofficers across the security sector around 3,000 3,500 yo vasina record izvo. yo When it comes to that, if the general Chiwenga want to know Ninyaya to answer. So at the end of the day, when people are saying, is this a typical thing? Was like what Kamisa said, personally, I can understand you. Though I know what he's doing is wrong, but Twitter entrenched in him. He's giving ideas to God. Because when you say wakangoteera kundayo mangwana hakuna munhu unoenda kudemonstration. Alright. Vanoti chinhu chezano. Vanoda kuti dzokora zvakambodita mu 2017. So unenge akuvadzwa apa vanhu. Ndosaka nchiti I can understand though I may not agree. But I understand that akanipa angle yekuti ina handigoni kuita nezviro chakachedza chakatanga nezvironda zvawanda. But at the end of the day, we need to bring about change. We need to reform our politics. Don't you we have to reform our politics first and foremost. Because kanataka reform our politics zedu tabuda mugwara revolution. Tadoita betray the revolution. Taita betray vanhu vose vakafira kuti nyika isunguruke. Yeah. Okay. Yeah. I don't want to worry myself about the economic situation today. Nekuti ndakaiona ndakazoona zvichiitika hapana kana chitanga chimwe chinondivhunisa ndaizvionera zvichitanga kuti chinhu chafa. Asi ndine dambudziko rekuti kana vanhu vakabata tsanga vachida kuramba vakachimbambashira vakazvimbatira kuchibhadhara uchisapongonyokwa ivo vapedza nyika kutana kurambira kusvika payaveri vapedza kushunguridza vanhu vose kusvika payaveri nayo vanenge vachiti zvozoguma nei ende kana tikatenderana kurega zvakadero techiti zvozoguma nei. And this is the clarion call to my fellow combatants. What is different mujiba na chimbwido. Yeah. Kuti kana tikarega tingosungudza mavoko tingopururudza tingosungudza chibhedhlera tingorova mavoko tingoti idindizvo dzandipiye kumberi ndizvo ndo zvamoda kuita ndo zvamoda jaira ndo zvamohwitisa asi ndizvo here zvatofanira kuita savanhu vakabvira kuza kuti mbiri. The answer is no. I am not suggesting anyone else violence today. I'm not even advocating for violent measure or means to right the wrong. Let us put our minds together, take the right to the wrong, legally, through my processes. Kana tainda mutri, no one to do some Zimbabwe. Mukapinda vanhu 500,000. Chiro mukapinda vanhu 400,000. Vanhu vakawanda kufura parliament yevanhu 350 inoziserve the president. Saka 500,000 vapinda mustreet kana 250,000 vapinda mustreet. They want to be respected because they are there on behalf of every Zimbabwean citizen. Kana zvaitika izvozvo ndopaya patinoti the custodians of this constitution, the custodians of this country, the custodians of this nation, the custodians of the rule iri munyika muno masoja ngavasumuke masumukira vakaita zuro
vati hai mukuru mazama tazviona saka makoni vachimbodziurai tione kuti kungauya vamwe, but this time around ngavazviite vakakoshesa mutemo kumberi, kwete mutemo kufanira kuita kuti mutemo chaiwo watakatenderana ngakuitwe an interim government woprepare election, vanhu vosarudza mutungamiriri wavo. Tisaramba kebhu dziri bhodi toda kuti toenda asablokewa kuti asapinda muofisi. Tisaramba kebhu dziri bhodi want to protect or promote Chiwenga. Because Chiwenga is not Zimbabwe. Okay. Chiwenga is my commander. He will always remain my commander. Because what a soldier, you always remain a soldier. You soldier. Chiwenga is soldier. Chiwenga is my commander. I respect him. And now the soldier will be for a soldier from a feeling. I think the kuti ngatirege kufira kuisa Chiwenga mu office. Ngatirege kufira kuisa ED mu office. Ngatifire kubvuka system iri kuadministrwa na ED isina kunaka. Ngatifire kubvuka system noti the president kana system ichinyana munhu wayo kana system ichinda yoga munhu kusara ari reformed ari cleaned vanhu vagutsikana nazvo. That's okay with me. What I'm simply saying is let us remove the bad system. This is a diabolical system worse than the Rhodesian system. Yeah. Kana tichibvisa izvi atitsiwa mangwana ngari kutsiwa nemunhu wakadoswa paposition kudhara. Ngaatiwe nomunhu anoonekwa nevanhu kuti uyu tingangoyambuka kana tikamutungamidza mberi kwedu on merit. Okay, yeah. That's my advice to the Zimbabwe. I see. Yeah. That's my advice to the Zimbabwe. Ndochipa advice yangu kuna president wangu, nyangu ndisina kumvotera, imwe ndakamuvotera, he is my president. Okay. Ndoda kumpa advice yokuti be a statesman, be an old man of your age. Respect yourself. And you respect the nation that you are living. With a step down ceremoniously. Vanhu tose tichamurumbidza, tichamukudza, tichamurespekta. Nyamba akakoniwa tozoti akakoniwa ende wakauraya vanhu vakawanda vakadii mabasa izvozvo. Tichamurespekta kuti at the end of the day wamuona kuti sure, let me save the nation. Sezvakaita Mugabe. Saka wakaramba kubva muofisi vanhu vakamubatira futi. Asi akazorwa kuti vanhu ava muri kuvavonera kufamba kuti muri kuvaremekedzawo here. Mugabe akati let me save these people. So I agree to step down. Yeah. Those nofanira kuita ED. Taking cue from his master, taking cue from his mentor. Nofanira kuresigna oga. Kana avona vanhu kufamba vachiti mukuru hatichapariri matungamiriri edu havana kuti ita correction. Vari kuti chitsuduruka in any case nguva yako yakakwana. Iwe kana uchiti munhu muZimbabwe akaita 60 years unenge angamuchipa wava senior citizen haachatendi kushanda. Kwewe unoshanda sei kuite age of 80? Unoshanda sei? Inini amutechnical person ndakatoendera kuchikoro kusvika basa randani kushanda muhurumende, asi nhasi ndigere kumba ndine zvapeji mbiri. Ndakapedza kushanda, ndakapedza kusevha. Ko iwe haupedzi kusevha sei? Chii chauri kumboprotect? Ndozoita kuti vanhu vade kubayira muromo newe mani kuti kwanzi havandirespect. Ndoadvice yandopa mukuru kuti haiwa murangwi chizororai mudzure vamwe, hana kuti munokuenga ingodzure vamwe. Kana mukada kuva noble enough, humble enough, ingopai nyika kuna chamisa pawa makabura. Chete. Okay.
Okay. Kana maona kuti chiwenga unokunganisa imumbani. The easiest offering kutenga takabira chakusa. Ndakumupa chigaro chake. At least ndakamubira ndakumudhorera. Everyone will respect him for that. Yeah. And I believe the creator Mr. will also protect him. And this maybe ndinokunga asikana ndingapunga. Hakuna chinhu chakanaka kukura chinhu chakuproposa ichocho. Ndito chiva ndoda kutarisa nyika yedu. The side reufumi hwenyika, chiraramo chevanhu. Kune vana vari kutonga nyika munhasi vatsva vakauya vhuro. Vana vaduku vakafanana naTraore apa. Namai vari paNamibia. Tine vamwe vatungamiri vakauya vakaimba naMagufuli and so forth. Tina Kagame wakapinda neku-Rwanda. One of the longest serving African head of state in Africa today. Iyewo ngaapinda. He has done enough. And he's done very good enough for Rwanda. Rwanda yafamba maproject around Rwanda in terms of development, in terms of uplifting standards of living. We should truly commend him. He did a very good job. But chirega kuramba wakangobata kamupa izvakuru zvinonaka zvinoreva zvisati zvazvimbira. Yeah. Saka ngatidzidzei tione vana Traore vakapinda muzvigaro today. Burkina Faso is the fastest growing or developing country in Africa. Yeah. They've changed the life. If you go to Burkina Faso today, you can tell for yourself. Especially in my journalist who now, don't encourage you for them to farm. Yeah. If you go to criticize, I think I'm going to go. I think kuzogona kuvaratidza zvakanaka zvinoitwa nevamwe vatungamiriri vedzimwe nyika vagokopavo bhozi paipo kana tikriticiza munhu ka unononoka kupiwa unoenda unotenza mudefensive mode hachahawi zvamotaura kunaka kwavo but mukanoona chinhu chakanaka mukachiratidza kuti nyika yakati kuda musaita documentary yamunoona muchiplaya munyika menyu zvinotibetsera kuvhura njere dzemadofu bhozi zviri kuita vatungamiri vedu avaizvo hamusafunga ti kungwara zvimusafunga ti kutsotsi njere ayo rudofu bhozi hakuna munhu anoona kuti zvandoita izvogwadza vanhu zoshungurudza vanhu dzopedza upenyu hwevanhu zviri kuuraya kuno munyika anoramba achizviita hakuna zvinhu zvakadaro unoona naita zvavari kuita ndokupenga iko kuti kwai kungotora mari mupachivhayo wofamba achigovera vanhu millions of dollars. Munhu wanopuwa birthday gift ye 1 million nemota pamusoro 1 million. Mukatora 1 million mukaita kuzvipatara zvemuzimbabwe muno mukati michina iri kushayikwa muzvipatara chimwe nechimwe chiwane muchina pamusara change inoodha madrugs anogona kunyika for a good 6 months. Yes, that's true. But saka munozori kana vanhu vakuru vasingaoni zvinhu zvakadero vachiita banana zvokuda kuonekwa mbiri yokuti tine mari tinofamba tikusa mari mustreet kuita mari mustreet kuvanhu vasina mari vane nyika isina kana mipaka. Unofunga kuti vanhu vacho vanokubvunza kuti wapenda nyoka kuti vanogokuona neuromo hwako kuti munhu ibenzo.
Zuro ndi zuro takati toda kubvisa criminal surrounding the president. Yes. But that's the president is surrounded by more criminals than those who were surrounding Mugabe. He handpicked the criminals. People are handpicked by him. Vasina kana noro ndekuti politics vakadzidzwa vakatanga sei vakaitei ngaita kuti vanhu vanonda unondoudza kuti muta oni ncube muta ngekuita watoziva tose kumbiro rutore vanhu migodi yavo. Nhasi is only more than half of Kwekwe. Nemari yaani yakawana ku iye ingori nhanza asindorera oga. But institutionalized corruption, institutionalized preference, institutionalized stealing, directly hardcore stealing. Those are. But in any case, let's put it on record. There is no honor in crime. There is no honor in stealing. I'm sorry for my language. Yeah. But don't mashokoka ndoziva ndokaita kutaura pakadai andina ndoziva zvamungagona kutaura kunze kwokuziva kuti umbavha hakuna basa nesikero kuda kuna basa kuti wabirana kati umbavha hakuna chimiro kana chiremera chinowanikwa kubva mukubira vanhu kana kubira munhu kana kubira hurumende kana kubira mwari pachake haugoni kuwana chiremera chokutai waba. But kana munhu mukuru anonzi mukuru wenyika asingavoni kuti zvinhu izvozvi hazvina chiremera zvinongonyadzisa chete ndizoreva kuti mukuru ane zvepachigaro chaakagara but iye pachake asi mukuru. Is a baby an old man's body. Yeah. So kana tawisana kuti Zimbabweans hatisati tawana zvatakabvira zvinangwa chacho zvechimurimo chatakagona kuwana kusvika nhasi i1 flag independent. But Zimbabwean people are not independent. Zimbabwean people are not free. Zimbabwean people are not in peace. Zimbabwean people are working in poverty. Asi vanhu vashoma vachiita mari yekufatura kuita bhedha wema$100 note mabricks kuita matress yemari. Naso munhu uri kuvaka tauni yake kuvaka tauni yako mariro wakawana wakaiwanipi iko kusanyara. Kana ndichiwa makombezi vakanga vakabata kuti sezvandaivavona mupafurayo vamwe vedu uya uchinditi uya ujoini kufazi kai topuwa mari dzakati pamwedzi ivo vafunga kuti vataura kuti ndinovatakita njere dzamwe pataura kuti vataura zvinhu zvinogwadza mweya wangu. Ndoona kuti nemapenzi akawanda chaizvo kuti kana tikada kunovatsvaka kumashure kuti ivo paakamboenda kuhondo ticha chaitika unogona kuona kuti pamwe wakatiza mhosva pamwe wakatiza kuuraya munhu pamwe wakatiza kuba kwete kuti voluntary wakasiya basa kuti wakasiya kukoro. I'll give you an example. Unoona ndina mhene vachiwenga naapurendishiri vanhu vari pachikoro pano vakasiya chikoro vachienda kuhondo
vasina imwe nyaya kuti toda kuenda kuhondo. VP Muhadhi vakabva pachikoro pavanga vari headboy pachikoro vachienda kuhondo. Hapana imwe reason kuti ndoda kuenda kuhondo. Vanhu vakafanana na VP Chiwenga, VP Muhadhi, yes, vanhu vakabva pachikoro vachienda kuhondo nechikonzero choti vaida kuenda kuhondo kuti vaitiza mhosva. Tine vanhu vakaenda kuhondo bhozi wakatiza mhosva akashaya kumwe kwaanganovanda. Such people ukavatarisa zvakanaka kubva pakaitwa independence kusvikira nhasi uchaona kuti they lived a very cruel life and they were very cruel with almost everyone. Ndo vaya vaningire kwanzi makomrades akarova vanhu, makomrades akauraya vanhu, makomrades akapisira vanhu mudzimba. Hakuna comrade wakaenda kuhondo nemweya wekubvisa kudzviriri unobata danda kurova munhu pofu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ukatongoona achinzi ndicomrade achitendeka kuti uyu mu-ex-combatant uyu mu-veteran warova pofu, whether wavarovera politics warovera chii, zivai kuti maindiro ake akaita kuhondo akasiyana neavamwe. Chikonzero chake chakaendera kuhondo chakasiyana necheruzhinji. Yeah, because you know I was told ivavo vainetsa chiro tiri kuhondo kwacho chaidori neproblem yekuti vanongotora vakadzi vevanhu, vane varume vakaenda kuhondo, vane varume vakafa maiguru, asi isu mutemo uchitiudza kuti hautendegwi kurara nemunhukadzi kana kudanana nemunhukadzi. But vaita zvinhu izvozvo vanhu ivavo. Ndo vanhu vacho. Kana makomrades ane mbiri yokuba ndo vanhu vacho vane mbiri yakaiva vakapa makomrades mbiri yekuponda vanhu nguva yehondo ivavo. Mukatarisa vanonzi ma-war veterans, naturally you can break down ma-war veterans into 4 categories. And ukatarisa behavior yema-war veterans ine 4 categories. Okay. Dzakaita zidzipi? Kuna comrade anoti kana akasvika pane vanhu haana shungu nekutsvaka kuti vanhu vamuzive kuti mu-war veteran. Umwe akadonzi mu-war veteran unogona kutoramba kuti kana handisini. Okay. Not because unenyara, not because unozvivenga, but because unoda kungova a part of that community yanenge ari, unoda kufanana navo. Alright. Good understanding yake chero ari achiita zvidzidzo zvehondo zvizvo zvinotenge gwenyika, wakadzidziswa kuti unofanira kublenda necommunity yaunenge waenda mairi. Society yaunenge wararama mairi zvainorarama zviya zvinonzi when you go to Rome you do what the Romans do. Ndo zvakadzidziswa comrade chai ndo zvakadzidza izvozvo. Blend with the common person because you are also common. But ukaona wachizvipa status yokuti ini ndiri apa, then you are not the product of the revolution. Uri munhu wakarashika ukapinda mumavamwe. Uri munhu wakarashika ukapinda mumakwai. Hakuna comrade unorovera munhu politics kuti pai wasupporta waita opposition. A genuine revolutionary ex-combatant. Hakuna unoita zvinhu zvakadaro. Tinodonyara kuti nguva yataiva musango nana baba nana mai vanin'ina nehazvanzi taivaudza kuti kana tikapedza chinhu chedu ichi tikasunungura nyika yedu tichatakura mufudhu namadhakota aya nezvikopokopo zvichida kumunda nezvikopokopo izvi.
vava kuzama kuemphasize kunaka kwenyika kwaionekwa munjere dzakomuredi nekukoshesa mashoko aidzidziswa munhu aipa vimbiso yekuti kana chinhu chapera chanaka ichi munhu wose uchafara, munhu wose uchaguta. Nhasi tonyarire kusvika kuti tisu tiri mberi kuba madiamonds enyika, tisu tiri mberi kundoita gold tibudisa munyika, tisu tiri mberi kutora platinum tichienda nayo kuchina. Let me tell you something. Ndinoti kuti research yekudayo. Zimbabwe government yakaintroduce system yekutengesa mari US dollar, auctioning of US dollars. RBZ, major. No. I was really marrying and taking to what RBZ. Bongo mwe madira charenga achita kazvinenge zvisiri public. You know, imi masiya nesuka munenge mune everything. Public tainzi kuti one US dollar. Right. Ze goreria kubva ma 2008. Kana zvakapera gore rapere. Unpronounced. Right, ndaiziva kana iriyo hayo ndaiziva iyi. Right. Nguva yese zvaiitika auction wamaria. Handifungi kuti maria yakambokwanisa kutengwa ne more than 7 entities or more than 7 accounts or more than 7 people. For all that period, mari ine vanhu vaitenga mari. But the iron part of it ndekuti vaitenga nei iyo iri mari. Vaitenga ne RTGS. Unobaya utransfer RTGS yako yonzi yaenda muaccount ya RBZ kuti upuwe US dollar hard currency. Hard currency, yes. Uchitenga ne RTGS. Watenga ne RTGS US dollar hard currency dzia roenda pa black market. Machange money ndiwo unopuwa mari machange money. Vapuwa mari machange money votengesa futi ne RTGS. This is how we created money laundering through kutengeswa kwema US dollar. Zvinhu zvose izvi zvinhu zvinoda kuti zvigadzirisiwe. As long as zvinhu zvakadaro zvisina kugadzirisika, economy yenyika ino haigoni kusimuka. Yeah. Miners today vanomina gold. Vanopuwa mari in US dollars. Vanopuwa mari in ZiG kana vatenge vadeliver gold ravo. But the fidelity payakafanda the miner, because miners vose vakatanga kupuwa spirit ka. So vanomina kuti vatenge equipment chichi. Yes. Vaipuwa US dollar hard currency. And I think the least amount yakaitwa loaned to an individual or to a company, indigenous company, 2.5 million per project. Utasa ma project ma miners wakaonda zvakadini. Tungoti muno wangu for 2.5 million euro. The number of miners. But that means now there were miner gold, when na fidelity. Rono badabane part in RTGS, part in US dollars. Wabadara gold part in US dollars, part in RTGS. What badara through fidelity, through a normal banking system yemunyika. But ndiye inyika here iri kutenga gold racho. The answer is no. No. Is an individual. Une licensed individual yokubudisa gold munyika muno really in trinkets, bracelets, maringi, mazvimete, what not. Hakuna
wainzinotenderwa kuti sai gold bullion in bullion form unobudisa ari maproducts. What they would do next? Kana gold rakabuda munyika muno rasvika kwarinoenda rosvika rongoitwa resmelt, oita mabutton foot, oita mabrick foot, raakutengesewa. Hapana chinouya kumusha, hapana chinouya kutreasury, hapana chinoenda kumaminers, hapana chinoenda kupofu, hapana chinoenda kuhurumende. Ndo mari dzanasikotisa kukanya. Now pane timu iri kunetsa vanhu nhasi yekuti chivhayo unopiwa vanhu dzimotikari. Mari yacho unoiwana kupi? Let me say this boldly. Uchirakanyisowa kana ndinokotika iyo nyaya ndonomira ndichitaura iyo. Iya imari nemoney laundering iri kuitiwa. Vanobudisa mari iri gold handiti. Haidzoki iri cash or iri gold. Inodzoka part of it ari madrugs. Part of it dzinenge dziri motikari. Motikari ndo dzofacilitata kupinda kwamadrugs. Vanodeclare motikari yakalodhana madrugs. Obhadhara duty. Wapinza mari yake ka? Ando wapinza mari yake? Tax free. Haina royalty inobhadhara kwa ipapo. Because hakuna reference, hakuna record rokuti chii chakaitika kuti mari ive ipo. Wangopinza motikari dzake dzakazvitengera. Nemari yaani, hakuna unobvunza. Asi iwe nhasi enda wakatakura 300 million pabank kuti ndoda kuvhura account kana ndoda kudeposita mari muaccount mangu, tione kuti chii choitika. Haukudzoki kubank. They want to know kuti mari iyo wakaiwana kupi. Uyu sei achikligwa motikari dzaasingadobhadhariri duty. Asina kubvunza kuti mari wakaiwana. Hatibhadhari duty kamota dziri. Ma-MP, maminista vanobhadhara duty. No. Even ma-civil servants vanobhadhara part yeduty. As long as motor is less than 10 years old, vanobhadhara part, a fraction. That's buying loyalty yavanhu. Matoll gate. I'm challenging anyone involved in this. Not kuti andisungise, but kuti aziprove publicly. Aziprove wrong zvakuda kutaura pano izvozvo. Kuti pa every dollar robhadha kwatoll gate, treasury inowana 20 cents. What? 20 cents per dollar. So imwe yacho iri kuenda kupi? And you mean kuti saka pamota igege kudarika vari kuwana about 80 cents pama $4 ari kubhadharwa, and mamwe acho mama $3 anenge achiwana about 60 cents. $3 ndo mota diki ka. Kumwe kune dzimwe road dzanzi dzinoita 4. Pa every $3 hurumende inowana 60 cents. Imwe iri kuenda kupi? Ndo zvatoda kuti muite investigate izvozvo. Hatipei clue. Pane ma stakeholders.
iwo nonduza kuti hurumende yedu inotadza kuvaka tollgate just a shed nezvimapillars here. Ministry of Public Construction, Department of Public Construction, inotadza kuti waequipped kuti ivake zvinhu zvezvo zviri zvehurumende. Kopuwa tenda kwandiri inini ndonovaka zvimashedhi zviri muZimbabwe zvezvo. Zimbabwe hakuna tollgate roshamisira, anowa mashedhi. Yeah, that's true. Framed nesimbi, oiswa rufu yesimbi, mazenge pamusoro. Then zvimba zvimwe zvimabhokisi zvinongovakwa zviya zvitikitiki zveshe. Nemaconcrete, maslab, mabarriers ekugaidha motikari dzisaumbuka kuenda dzisadai kuenda. Yapera tollgate. Yeah. Ndokuisa madhoro. But that's a contract yokuwa in individual. Uita mari nayo. Which explains the 80%. But that individual wakapawa contract here, kuna wakamupa contract alikuwa na percentage yake. Government only get 20 cents out of $1. Hey. $20 out of 100. Oh my. Saka munowanepi mari yekugadzira marodhi? Yeah. Zinara ndio inomanage chinhu cheche. Yeah. Ndio inoimplementa program, ndio inobhadharisa vanhu mari, ndio inosevhisa zvinhu zvese zvezvo. Inobhadhara vashandi, inobhadhara marentals emaoffices. Inobhadhara dzimotikari, inobhadhara fuel, every day inochinja vanhu mashift. Yongowana 20 cents per dollar. Uya une zita rakangoisa signature chete. Maybe gets another 20 cents, 30 cents or 25 cents. Uya une zita rakangoisa contractor. Contractor, wango supervisor, wango engage contractors, build chichi, wakachinja chichi wakatopedza. Unowana mari permanently, maybe 40 cents, 45 cents. Yo. I'm not sure if it's on a BOT arrangement or it's permanent kusukira afa. I don't know. But whichever way, it comes back to one and the same thing. That's looting. That's looting. Yeah. So, ndio nyika yedu. Yeah. Pakaipa. Ndio nyika yedu. Pakaipa. Tungodzokera panyaya yekuti ngatirifomei politics dzedu, tiwane vanhu vari competent, vanoita take over governance, voita administration iri proper, vatigadzirirevo nyika. We are producing graduates, degree, diploma graduates every quarter of a year. Vanhu vasina employment ivavo. Yeah. At the end of the day, we are producing the human resource for other economies, for other nations to benefit. But hurumende haina facility yokuti muZimbabwe anobuda achina anosenza kuUK kana anosenza kuGermany kana anosenza kuBotswana unenge ari registered, unenge ari facilitated by his government, oenda zvinozikamwa negovernment yake kuti naJohn uri kushanda apa anotambira mari yakati, anodzosawo mari yakati pamwedzi kana pagore inoenda munational fiscals. Hakuna zvinhu zvakadaro. So what are we doing?
hurumende inobudisa mari kuendesa vanhu yemauniversity nemacolleges ekutraina vanhu. But it's getting nothing in return because vanhu vacho havagoni kushandira hurumende yacho haina mabasa acho. Zvinonharo. Ndataurisa. Yeah, for sure. I think we have to round up this one. Then tozoona pa part 3 nhasi yo. Tanzwa zvakawanda. Ndataurisa. Yeah. Takaita land reform fine. Yanga siri njere dzedu but takaita land reform. Tapa vanhu mapurani. Yeah. When Cecil John Rhodes as a company took over this land in Zimbabwe for his personal property, wakariwada vanhu vakafacilitate kuti aite achieve izvozvo by giving them land, endless land yekuti famba usvika bhiza rako raneta uisa huko, wasiya waisa huko paunotangira, tozoitora macoordinate tokupa bhiza purazi rako zviri pamutemo ndo yava nyika yako iyoyo. Still Rhodes haana kungoti vanhu vavozvionerei. Wakavapa mari, wakaisa maschemes emari kuti umwe noumwe akwanise kuita equip the farming program yake neequipment inodiwa pane zvaaida kuita. Vakapiwa mbeu, isu tongotora vanhu tovagurira minda pano nekokoko, havana kana mvura chaiyo, mvura havana. Ndiri mukomiti yefarm mechanization ndakaita proposal yekuti tadii kuti mamwe maregions akadai sana Midlands namasvingo aya akapiwa matractor namacombine harvester because they've got nothing to harvest. Yeah. But ngatiende kutore nzizi dzavanadzo dzakawanda zvakadini, tovaka mawaya even tikamaspesa nama 20 kilometers. Yeah. Along all major rivers, not dams. Where? By so doing, to create a footbridge. Mabridges mota zvidiki kuti vanokwanisa kupfuura kugwizika nenguva yemvura padzinenge dzakaserera. Taura shiri mbiri nedombo 1. Yes. But we have created a green belt on both sides of the river times the number of rivers in munyika. At the end of the day, the whole of Zimbabwe becomes a green zone. So who is that boy? Then akamuisa mkomito. Chivalette was turned down. I walked out jubilantly. Because I realized nanaka zungirira pavanhu vasingafungi. Yeah, that's true. Ini ndairatidza kuti neruzivo rwangu kurima munhu akakwanisa kurima 1 hectare achidiridzira 1 hectare unokwanisa kurima nemombe dzake effectively maybe 2-3 days munhu anenge apedza kurima nokudzvara mu1 hectare. Mbeu yake inokura yakaenzana. Achidiridzira inomanejeka even duration yekudzvara kusvika pakunokohwa. Agoplana kuti unofanira kurima nzvimbo iyoyo 3 times pagore. 1 hectare akarima chibage unokwanisa kuwana between 10 and 13 tons dzechibage. Mu1 hectare. Yes. 40 times 3. Wava ne30 plus hectares, I mean tons dzabudisa pagore munhu 1. Ivo vanhu vacho vari in hundreds of thousands. Vanorima ma 1 hectare iwayo.
chinoenda kuti chikadzi izvozvo. Ya chipere chotopedza chakutengeserwa dzimwe nyika yawo. Makutoexporta ka. Yes. But these idiots could not think of such a the simplest way of multiplying production at a minimum cost. Maybe it costs maybe at most $150,000 to build a way across a major river like Zimbabwe. Yeah. Nambari bera akaita Zimbabwe murova ma 20 kilometers misa mvura. Within Gogo hakuna imwe sport yamunowana isina mvura 12 months of the year. All farmers on both sides of the river vanenge vane access to water 12 months of the year. Yeah. But muri kuti munopa vanhu 3 million hectares dzavanorima nemvura yaMwari muregion yedu ino yeZimbabwe. What plan do you do kuti umeke sure kuti ugarante kuti unokohwa chete unoibvisa chete? Hapana. Inoshmirira mvura yaMwari hapana shuwa. Ungazivi musowa inouya. But unotora mbuyo umupa tarakita. Umupa 25, 30, 40, 50 kVA generator. Unoridini? Hapana. Because munoda kuti kana zvikabuda zvakawanda zvinda kuvanhu ivavo, you are guaranteed to get each and every one of those items paprice pako. Wakatora farmhouse, ukatora farm rakakura, uyu une garden uyu. Munojazwa mchiti kono kupuwa tractor unoidiko yane garden. Asi paitwa allocation kuti kumasvingo kana kuti kumatebheleland kana kuti kumidlands kune vanhu 5 million vanorima. Mapaka matractors to accommodate vanhu 5 million amene mamadistributor sei kana akwenda padistribution point avakunotogwana vanhu 7 or 50 at most. That means munhu woga unonzi mukuru uchawana tractor, uchawana combine harvester, uchawana generator, uchawana trailer, unowana basically everything zvimwe zviita 2. But the land reform was meant for the generality of the nation. Yeah. So there is no economic empowerment in Kuitiwa. There is a facilitation for looting by the elite. Period. Yeah. Takuda kuti atizari miners yedu vati vanhu vatemaine vaite majoint venture navarungu nemaforeigners 5149 kana ndine dzakakwana ino munyika musina mutemo musingarespecti mutemo semuZimbabwe. Mune unconstitutionalism iri so rampant and so naked. How can I invest my money pandozi ndowana 49%? Munhu atina chanoisa chiwana 51%. Yeah. Ndiki zvitire. Hapana zviite zvona hapana. But if the government was saying 51% inoenda kugovernment, 49% inoenda kuna investor, munhu ari guaranteed nemutemo yenyika, enshrined in the licensing act, munhu wese unomanya achiinvesta. Yeah. And the hurumende will get revenue. Yeah. To run their budget, to sustain their budget, to sustain my project, to implement my project. But the government is not getting anything. Because my individuals are no power, you are no benefit, no kickbacks. What is the government doing? Nothing. Hey. Yeah. So you can't tell me the vision 2030, middle income bracket. Anyway. Those are the way to put in.
Yeah. Because the basic is good enough to analyze these things clinically. So they won't miss anything. Saka don't tell you on who do not the actual one time. Get it on to temple. Yeah. Don't have to go to the camera. Yeah. Don't have to go to the camera. Politically, you can't manipulate what dara. Wakatanga politics vangova muono wavo wakaitwa chinhu chavo chakaitwa hijacked muono wavo ukacherwa ukavharikwa pasi kukatanga kutengesewa umwe muono wekuchinja pfungwa dzevanhu kuti vasaziva zvaidiwa navakuru vakatanga chunhu kuti vafunge kuti zviri kuitwa nevavo ndo zvaidiwa navakuru. Kana vanhu vakatanga politics nenyaya yakataurwa naMandela yekuti hakuna empowerment inopfuura kupa munhu fundo, Mugabe wakambopretenda uchitevedzera akati education for all, free education, but only up to grade 7. Saka wafundisa nyika pakuti panenge pasina. Dai nyika yedu yanga kuita zvinoita dzimwe nyika zvaitwa neLibya zviya kuti munhu unofunda kusvika paanoperera. Yes. Neumwe hurumende. Nenjere dzina maZimbabweans naturally inherited njere dziri muZimbabwe. Tingadai nyika yedu nhasi yakazara mainjiniya, madokta, malawyer, mascientist, name it, anything that is chiwanikwa muno muZimbabwe. Dai maybe takuda kugadzira zvinhu zvakandokosha zvakawanda. Yeah. But hatina, because that expertise yatishi takaiwana munhu anozoiwana kana abuda munyika muno. Ende kana anoiwana kwaanoiwana ikoko kunotsvaka basa kuti ashande ikoko akadzoka kumusha expertise iyo hana paanoishandisa. Scientist akada kuinventa chinhu unosungwa, scientist akada kuinventa chinhu unotoregwa wodziviswa kuita zvinhu zvacho. How then do you promote innovation? Dai kwai Mwari waigona kuwawo munamato wangu waingopawo munhu ane njere shoma sedzangu mukana kuti ambotonga nyika ichiro for 6 months kuti maboko adzidze aya. Ngatirifire ipapa nanhasi. All right, thank you so much General Bondera.